Mambo kana kuti Genesis chapter 5 ndiro bhuku ramarudzi aAdhamu. Musi waakasika munhu Mwari wakamuita nomufananidzo waMwari. Wakavasika murume nemukadzi akavaropafadza akavatumidza zita rinonzi munhu musi wavakasikwa. Adhamu wakagara makore ane 130, akabereka mwana mukomana wakafanana naye, wakamutodza akamutumidza zita rokuti Seti. Mazuva aAdhamu shure kwokuberekwa kwaSeti akanga ari makore ana 600, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose oupenyu hwaAdhamu akanga ari makore ana 830, akafa. Seti wakagara makore ane 105 akabereka Enoshi. Seti akagara makore ana 707 mushure mokuberekwa kwaEnoshi, akabereka vanakomana nevanasikana. Mazuva ose aSeti akanga ari makore ana 812, akafa. Enoshi wakagara makore 80, akabereka Kanani. Shure kwokuberekwa kwaKenani, Enoshi akagara makore ane 715, akabereka vanakomana nevanasikana. Mazuva ose aEnoshi akanga ari makore ana 805, akafa. Kenani wakagara makore 70 akabereka Maerari. Mushure mekuberekwa kwaMaherari, Kenani akagara makore ane 740 akabereka vanakomana nevanasikana. Mazuva ose aKenani akanga ari makore ana 810, akafa. Maharerari akagara makore 65 akabereka Jaredhi. Mushure mekubereka Jaredhi, Maharerari akagara makore ane 730 akabereka vanakomana nevanasikana. Mazuva ose aMaherari akanga ari makore ana 785, akafa. Jaredhi wakagara makore ane 62 akabereka Enoki. Mushure mekuberekwa kwaEnoki, Jaredhi akagara makore ane 700 akabereka vanakomana nevanasikana. Mazuva ose aJaredhi akanga ari makore ane 862, akafa. Enoki akagara makore 65 akabereka Metusera. Shure kwokuberekwa kwaMetusera, Enoki akafamba naMwari makore ana 300, akabereka vanakomana nevanasikana. Mazuva ose aEnoki akanga ari makore ana 365. Enoki akafamba naMwari akazovapo nokuti Mwari wakamutora. Akasazovapo nokuti Mwari akamutora. Metusera akagara makore ane 770 akabereka Rameki. Shure kwokuberekwa kwaRameki, Metusera akagara makore ana 772 akabereka vanakomana nevanasikana. Mazuva ose aMetusera akanga ari makore ana 868, akafa. Rameki akagara makore ane 72 akabereka mwanakomana. Akamutumidza zita rokuti Noa, achiti, Uyu achativaraidza pabasa redu napakutambudzika kwamaoko edu, zvinobva panyika yakatukwa yaJehovha. Shure kwokuberekwa kwaNoa, Rameki akagara makore ana 575 akabereka mwanakomana, vanakomana nevanasikana. Mazuva ose aRameki akanga ari makore ana 775, makumi manomwe akafa. Noa akanga ana makore ana 500. Noa akabereka Shemu naHamu naJafeti.